Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katiri kuHalfway. Mugwagwa kaunobva muHarare wakananga Chegutu. Pane nzvimbo inonzi Halfway ndokwatiri kuya kwaibirwa madzimai zvipfeko zvavo zvemukati pedo naikoko. Ndiko kwatiri zuva ranhasi. Nhau yatiunza kunokuka ndeye mwana akaba redhiyo. Aba redhiyo kudaro ndokurohwa namama vake. Arohwa mhepo ndobva yabata paari. Mhepo yemukoma wake yakashayika kare. Mhepo ichitaura kuti ndakaurawa namai-nhingi. Chindiitiraiwo kanyaradzo mugadzire guva rangu. Varoyi vakandidya ndinhingi. Ndo nhau iripo. Naizvozvo vagarisani ava vagarisani vanga vasiri kugarisana zvakanaka. Vagara vanga vachingorerana nhema. Asi pazoita zvemhepo nawo kuti titika mwana uyu nezera rake abatwa nemhepo iyoyo zvakudaro zvabva zvatipa mibvunzo kudarika mhinduro. Naizvozvo vanhu vacho vese hapana ada kutaura neDrewmas media pakamera. Uyu achiti aina handidi nekuda kwezvikonzero zvake, uyu handidi, asi isusu tazoshandisa kamera yedu kutora tiri kure. Kutora tiri kure kuitira kakuti muiwane muinzwisise nhau yacho yese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ndakagara nezuro manheru ndakanzwa music ichirira pano. Music ikurira iyi kwose yakafana memory card malodho kaita memory card dzikuti dzenge dzinenge memory card mariradzo dzakaabva tongaunda zvakafanana. Zvikanzi ndaita mama inda yekumwa tibvunze ndakaina ndikwanisi kwavira. This is evening. Chaenda kwakachena. Iwo ndindaenda kumunda kumira basa kuma macho kushanda uchaenda. Unoona kuti zvonoudza mai kuti radio ndokumemory card kuti ndakafanira rangu. Takashaura radio amnamborona were. Kangu nakanoka memory card. Saka mwana abva auya pano kuseni achivabvunza kana very sorry ndakafere tone ndakwe ndakashaya kana mai lona mfundo wapano uyabva mama kula pano akasvika zvina kusimundo wapano apa uyai pano nemwana ngatiwanani ndakuda iwo ngati phone ere because ndiba busy mama tifenda target 12 kochia tichipedza basa ungazana nemuntu basa. Sandika kwasi kuti ndikaenda kufika bvanjo yana mai nenyaya ndikabva inini kondi vangu yashandwa nani kongwadza kwadza kana mudzimba ndikuda mari. Then ndibandazoti kumwana kwakanaka here mwana bvanisa nangurira zvaitika. Ndikati zvandirwadza. Inini unity handina hongu kana kwete handina kuti antroduce asi chinoudzawo mama achatagwa ndibva bvunzo kuti zvataugwa mambozviwawo here. Ndokuya kwavaita ndozvakaitika. Ndakabirwa $10
ndikashayiwa shuga yangu mumba yakavhurwa kana ki yakachikorwa maki yacho atoripo SR2 yakaruza yacho nenhanikiri ndikabika nzungu mufushwa ndikatenda kuti ndotengesa kuroundabout ndabika nzungu dzangu ndabika nzungu ndikasai ndakadzinika pasi dzadza akabikwa dzawo mukasara ndosisa mufurezana dzimangwana ndakasai pane 2 magaloni kana pane half galoni neredio isipo saka takazoti nditi mwana wayo uzotsvaga kutasa kunzwa music ichirira yakafanana nememory card dzinoira memory card rangu kana kwachena indoda munga unonobvunza nai mama amuna kumboona waredio pozi mundawanza music kuti makatowanza music ichirira yakafanana nemusic yawo pamakanonga memory card mwana akashaonga memory card kanzi ndopa ndomazira antoita ndikati kwayo mbavha yacho inozoba redio nenzungu yasireko panga pane piki panga pane foshoro panga pane hara dzemaoko idzi panga pane mbezo panga pane mazai mamwe mazai motarakambopriva ndashaya mazai 12 pane mazai 2 anga muchirupi kana 12 ndandamashaya wanga ndashaya previous weekend ndakashaya weekend yanga yapera ndashaya mazai 12 pamwe. Okay. But munoona manje ka isusu patinotora nhau tinowanzoda kubhalansisa mativi ese nekuti tikatora one side zvinenge zvakureva kunge tiri kuti imeme muri wrong kana kuti tinge tichiti ime muri right. Saka tinowanzoda kuti towane mativi ese toone kuti zvinenge zvakuzoitika is it because yeagainst iripo kana kuti pane zvinowani zvaapo. Ndosaka tichikumbirisa zvikuru kuti munge muchitaura pakamera, asi kana matambude ichitaura pakamera apa maningedzwe zvachose munhu anoita out of g. Asi chinozoitika ndechekuti tikanzwa one side zvinoita kuti vanoona nevajaji vavo vanenge vaine conclusion yavo. Nokuda kwokuti zvondabirwa mudziyo wangu inini handina kunomhangara outside, ndakaenda kwandakaenda ndichida kubadzirwa kuti zvino zvakanyanya kubirwa zvinhu mumba mangu chiri kuitika ndichazopisa ndatobika zvinozokosha ndaka zvandikushayiwa izvi handitika zvinhu zvidiki zvandikushayiwa kaizvi. Ndikada kuti munhu redio yangu ingobudawo pachena ndakabatira nakuudza iwe ndikada kuti redio yangu ibude pachena semabigwa ndati tangobuda pachi ingobuda pachena ndakunja kutsvaga munhu andinoita munhu akandibetsera andibetserewo nokuti zvangu zvibude pachena ndikunyanya kushayiwa zvinhu zvokuti ndakadiwa nani kana ndasingatozivi kwati tiri kuitika ndasingatozivi Because so far zvandakwanisa kubata pamasoko enyu pamazvikurukuru ndekuti imimi nevepano vachabwirirana. Kana paine relationship yakadaro pane machances ekureverana nhema, tinowirirana. Ndopaya pandanga ndichiti zvanga zvakanaka sei kuti tinge tichitaura nemi pakamera so that ndakatanga murume wangu because ini ndiri I'm a married person. Ndofanga go ahead kuti redio yandashayiwa uri basi redio yandashayiwa yandazi ndonashenda ndazowana aunzi kuri pakamera zviri ndinoda kundabirwa kubana kwesa nobirwa kuda pakamera kwabirwa munhu wese abirwa anobuda pakamera tabirwa imukashangu zvenu kuda pakamera ma circumstances ekubirwa wacho. Hayi mina ndakati nini kana ukaona iri iyo redio siya noenda kwasaba toshandakaudza mwana kaona iri iyo yari iri kurira mwana wenyu aive panapa ndeupi mwana sikana chii chaitaurwa nemwana wacho wokuba? inino pandabva panapa panotora redio nangoshedzerawo nakunde tinditindijo ndinzwirawo chizvitaura tare handiziva kuti ari kupenga here munhu ari kutaura kuti chii asi kana mbonzwisisi ndakasvikawo panapo aitaurawo hanzi enda akaurayiwa achitanga kudoma mazita evanhu akamuuraya. After that ndobva atanga kutaura kuti de mama ndikutambura vanga vavakire guva rangu vangotora vanga anga kutanga kutaura nezvepamapawo panapa mwana wacho.
muri kuona manje mama waindabvunza mubvunzo iwoyo ndanga ndiri kuda kuedza kujekesa reason yekuti munhu abirwa touya futi tichitaura naye kuti wabirwa, nekuti kubirwa kuri very normal, munhu wese anobirwa handitika. Uyezve kana munhu abirwa tinotochema nemunhu abirwa, but apa pakuivhovha nyaya dzemhepo. Apa panapa pari kunzi mama pane mhepo yakabata kumwana wepano Nyakuba wacho iye. Ndopatoda kuverifya kuti mhepo iyi ndeyechokwadi here yakabata iyi, kana kuti yange yakaunta yekuti sezvo aita mhosva akuzotaura izvi. Okay. Pamusoro izvi ini muchiona ndiri pano handina chandakabira, asi kuti ndatouya pano nokufonerwa kuti panga pachitaura mhepo iyo pari kunzi neni ndiripo, sei vamutapu wenhau. Tichiuya pano hatava kuziva kuti pangasvike pangave nemutapu wenhau, uri kunzwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti ava mai vataura nhoroondo yekuti indogara kune rimwe next farm ndirauni pabati, kuti ndiuye pano pamashoko amanzwa angataurwa nemwana sikana tafundirwa nasabhuku dambiranwa namai ava inzwai baba, namai ava anonzi mai mavhunga, indonzi mai beti, anonzi mai mavhunga. Next farm zimu pano pakafiwa ndimonzwa baba, pakashaya munhu kubva kuseni kusvika maningi. Sabhuku uyo dambiranwa kuno kwachona ndiye akafona kuzibva akati iti mai bere namai mavhunga namai zindimba vainde kuhopwell kwafiwa, hapana kana munhu aripo. Muri kunzwa mutapu wenhau. Ndopatauya pano tozoti tiuye kose chichaitika kanza kuna munhu mayaasaure wepano ava mai vakauya vakanditi ndadzina sabhuku wekuzimu guva remwana ratsikwa-tsikwa. Muri kunzwa baba? Ndobva vakati hanzi hande tinoroona, ndikati guva rine basa rei kana ratsikwa pamwe imombe. Ndakabva ndatorana nawo ndikaenda. Muri kunzwa baba? Ndikati toka dzemombe hapana kana problem, guva kana rakacherwa ndo zvinozotsvagwa kuti kochichaitika, but dzava dzemombe dzachikwira pamadhaka aya rakatsikwa after how long? Izizi unga usiri mwezi here kuti 2 weeks after a week. Ndobva ndaenda nawo mai ava sasahwira vakaya vakandikumbira ndikaenda nawo one musikana yeyu ndikasvika ndikati vale sasahwira ndimoza zvoita chisahwira vale ndauya muzvikuru ndati tione imba yako kuti yakamira sei. When right one my kusabhuku yakuzotaura kuti ve mwana wayo iri right ndozvinoitiwa ava kana asati azoziva kwakubii. Uri kuzwa? Ndobva tadzoka ndikadzokera kumba kwangu ndobva vati asahwira tikakupi tikupei mari yekuti munodyawo. Muri kunzwa baba? Ndikati muri kuziva here pandakabatira bhuku venyu imi nemunhu nasekuru venyu vakati hamuna muzviziva kuzviziva, but takupai $5 zvekuti kutenge huku. Ndikati achimboisa iri $6 ndidye brain. Munzwa baba? Ngatisahwira kapa ndapiwa mariya after 2 weeks futi vakabva vandifonera futi zvikanzi hanzi naye sabhuku mumwe chete anonzi nyamwenda wacho ye hanzi guva rinofanira kuti titenderedzwe nematombo kuti risarambe ivhu richidzikira. Ndikati izvi zvinoitwa panyaradzo. Imi amai muri mutoro kumwana uyu. Muri kunzwa? Kana atofa achisiri wenyu pachishona, kana nyaradzo yasvika veukama vacho ndo vanofanira kuti vaite izvi. Asi kana mandituma hapana chandorapa sasahwira. Ndakabatirana nawo kunhonga matombo. Munzwa baba? Ndakabatirana kunhonga matombo tichitenderedza guva iroro. Ndikatema munzwa ndirini ndikabva ndarisa paminzwa. Alright mama. Sorry ndingaurombo kufumisa. Munoona chiripo ndichoti tabva kuharara nditika. Mushure mokunge tanzwa nhau iyoyi tikabatana nasabhuku isusu zvatinoita ndezvekuti tikanzwa nhau dzakadai tinotora nhau yacho nekuzoedza kubatsira futi mhuri inenge ichitasi iri affected nenhau iyoyi. Now nyaya iripo ndeyekuti isusu tanzwa kuti mwana akaba redhiyo
ndoda kutaura information yatiinayo. Nditika mwana akaba radio. Aba radio kudaro amai vake vakatora shamhu vakamurova. Handitika izvo zvatisati taverifya kuti chokwadira kuti inhema nokuti tadzwa kuti ndivo vasvika. Handitika vabata shamhu vakamurova mwana akazosvikira pakudonha. Ndokubva vatora sauti ndokumukwiza nayo. Mwana aita kanenga kufenda. Handitika zvadaro mwana panoratidza kuti anga asisiri iye pepabata mhepo. Handitika mhepo ichitaura kuti ndiri mwana, pane mwana anzi akashayika kare akagoti ndakaurawa nevanhu ava. Handitika saka isusu kuya kwataita ndokuti tiverifye kuti could this be true kana kuti inhema, nekuti chokwadi chatabata ndechekuti mama ava namama ava havawirirani. Nawo kana vasingawirirani mwana weava akaba kumwana kumba kweava. Handitika aba kudaro pano pabva pabata mhepo. Handitika saka ndo mafacts atoda kuverify iwayo kuti imimi kana chikurukura nemi pakamera muchitaura naika ava voita se votaura tochiongorora kuti hapana here kuvengana kuripo apa kuri kuita kuti vanhu vareverane nhema kana kuti but imimi manje mukangabati isusu hatitaure pakamera marights angu ekusataura yes hamutaure asi chichaitika ndechekuti isusu handidzokeri kuharani tisina nawo nawo tichainzwa divi 1 rinoramba mhawe pano. Ndosaka ndati imi kana musina kusununguka kutaura nesu pakamera zvakutireva kuti mama havasvika nai imimi vanogona kunge vasina kusununguka kutaura nesu muripo. Imimi kana musingadenyi kutaura muchisunduruka tochitaura patainga nyaya napo tochinokonkluda nemakonkludiro atetaita sei atinenge taita but isusu tichida kuti nyaya ibatwe mativi ese semataurira muri kuita tiri vanhu hatingodzibiki ane mhosva tinozvipa nguva yedu yekugaya kuti chii chiri kuitika. But kana imimi manje musoda kutaura nesu hatichisina mukana wekusecha. Muri kunzwa baba imimi dai manga matanga kutsanangura muchiti kuna amai zvakamira zvakati handiti zvinotovhundutsa nokuti ndikutorwa kamera nemi ndisina kutaura nemi mhosva munoziva baba. Saka ndati ndichisvika ndabvunzaedzera akadzi ndikati hasi bozhongora iro dai manga makateerera ndikati inhemba vatatu venhawa ndaona zvamama kabata handiti. Saka zvatinetsa kuti nyaya handiti inofanira kugarwa pasi yoongororwa kweyazomhanya kupinda muvhidhiyo kuti mumwaye asi kodzero dzenyu pakuti muri kutsvaga. Zvinoitika panhau kamama pane nhau dzekuti imi mukatukana mukaswinyana mukana mukaita zvibhakera panapa kwatiri hadzisi nhau. Kurwiwa kunogara kuita sei kuchirwiwa. Zvakanaka ndachikumbira baba ini handinambozviziva kuti kana kuti mukuya ichokwadi ichocho kutongoudzwa murodha ndanganotongambuya taii fakanyeko ndekuti inini kana hama dzangu chaidzoka hapana kana 1 iri kuziva kana chairi kuziva kana yandati ndazivisa hapana nekuti zvinasina kana yataimi saka kutonotsvaga yataimi. Saka ndanchikumbirawo kuti dai mambondimirirawo ndazivisawo hama dzangu ndiri munhu ndakaberekwa ndine hama. Saka ndoda nditange ndazivisa hama dzangu then ndozokudedza izva mari yefiyo kana iri fiyo kana iri mari yetransport ndinokupara ndozvandikukumbira nekuti handina kana hama yandati ndazivisa iri kuziva kana chii chaikuziva hapana. Saka ndikukumbirisawo zvangu ende sori izve ndiri kuzvizwa. I think zvitikuzoga kumapoints avo pari zvino ndambotaura kuti imimi vanhu mukarovana apa hadzisi nyaya nai iyi nyaya yamamira yakaita yagara iri kuenda kwamambo kuti inotongwa hapachisina chitsotsi chiripo. Dai paine maitikiro asingainvolve vafi patiri pasina nyaya. But kana pachinzi pane mufi ari kubata pane mhepo dziripo
Idzudzu dzinoita kuti tiendere mberi nekuita hedu nyaya yacho vanhu musiri kuda nayo. Painodevelopa tinenge tizoudzana namambo kuti nyaya yedai so. Pari zvino kana imimi mese mativi mairi musiri kuda kutaura nesu, aiwa hapana nomanikidzwa. Asi nhau yedu ndeyekuti tasvika pamusha pano tichibva kuHarare sematauro andaita iwaya kuti tafambira nhau yakadai. Asi divi iri kuti hasida kutaura nesu, divi iri hasida kutaura nesu. Nhau iyi tichazoendera mberi naye kana yakwamambo. Tobva tamira hedu papi. Kuti mese munge muchinzwisisa kuti nhau iri pano yakamira sei, regai ndimbokuplayirai audio yacho yemusikana akabatwa nemhepo, munzwe zvaaitaura. Wati ndari akachera mbabvu dzako? Ndati maine nyasha mayuni namaiberi namaivafunga ndivo vakabika mbabvu dzangu vanoenda usiku vachinochera guva rangu pepepa takaenda unochera pamakauya kumba kwangu vanga vatotora kudhara muchizogadzirisa zvenyu but vanga vatotora kudhara. Saka kutaura kuti mayuni anoroya? Vanoroya ndivo vakaita kuti vandiuraya, ndivo vakandiuraya futi. Mayuniti vanogara apo paneka 1 room ne1 kitchen. Ndo wakatora amaini nyasha vanoroya vese vari 4 vanoenda usiku kuma 10 vanhu varara ndovo vanoenda kumakuva vachinodya nyama dzevanhu. Saka nini hanguka ndakuda kuenda zvangu nekuti ndakunzwa musoro. Enda chandoda kusienda tari ndeyekuti mugadzirise guva rangu please, ndapota muvakirire. Ndati muvakirire guva rangu mubva mapisa hembe dzangu. Zvamaibere vakati tisapise hembe wani. Ayewa vanenge vachidongona kuda kuti mufe imimi, vanenge vachida kundimutsa. Saka imimi kana muchigona zvenyu ndazvitaura muridzi wehembe, ndoda kungoti mupise hembe dzangu. Ineni ndini muridzi wehembe, ndataura izvezvi. Kuti tiwane kungotiudza sabuntsa tinotambozondodii nekuti apa taitira kuti ungonzwawo nekuti mama andava saka tangoti tinedzo munhu padhize kuitira kuti munhu ndoda nekuti hembe dzangu izvo zvandina kugara zvakanaka ndo zvaanga ichitaura. Izvezvo handina kugara zvakanaka, ndiri kutambudzika. Apa hanzi mukasagadzisa hembe dzangu mukasagadzisa zvinhu zvangu inini pandinodzoka zvinesina kumira munhu. Inini kutaura chokwadi pandinodzoka hapana kumira po, ndikusvika ndichidzipa munhu vese vakandiuraya vese. Yavamukira ndidya? Ndikuvamukira ndikuvauraya, but inini ndakagadzirwa kunzi ndikavamukira hapana zvazvinoshanda. Saka mama endai kwaprofeta kuti ndivamukire, ndikwanise kuvamukira nyazvikwazi. Ndikangoda kumukira ndoshaya pawa here kuti ndivauraye kana kuti pawa rekuvavhundutsira kana kuti pawa rekuita sei, ndoshaya. Ndozongodzokera zvangu panine ndisisina simba. Maigoneka nematoita nyaradza nekukurumbidza. Ndakaurayiwa ndisati ndakuda kufa. Ndofunga mwana muri kunzwa uyu akabatwa nemhepo ane 11 years. 11 years. Saka hatichazive manje kuti mwana ane 11 years kungave kunyepera here kubatwa nemhepo kana kuti kwete. Uyezve chatishungurudzawo mukufunga ndechekuti madzimai auya kuzotiona ndo mamwe emadzimai acho ari kutaurwa nemhepo. Naizvozvo chii chazoita kuti vade kuuya isu hatina kumbovashedza. Ndo mamiriro akaita nhau yacho. Uyezve kachi kutinetsawo zvakare ndechekuti sabhuku
akasarudza manzwa vachitaura kuti pakafiwa vanhu vaisada kuenda pamba paamai ava kunobatana navo kuchema mwana wavo iye wacho hatiri kutaura nezvake we11 years uyu, asi ivo ndo vakazosarudzwa nemasabhuku. Saka mhepo yakubata here vanhu vakaiviga kuti ndivo vakaiuraya, kana kuti ava vashedzwawo kuti vigai vanhu vakabva vatorawo mukana iwoyo kudya nyama? Ndo nyaya iripo kamburi yeZimbabwe, tonga itinzwe. Munoziva kuti baba hanzi mwana asingachema anopera muviri. Munonzwa mhosva yakafanana nemunhu asura anokugara kwati bhu, muri kunzwa tauda kutaura chokwadi panapa. Ina kuzaitogara kunext farm, muri kunzwa baba? Handigari muno village, handizivi zvoitika muno village ino, muri kunzwa? Ende ndambopudza ndakaya pana amai vanogona kurondedzera. Saka ini kutofunga kuti mai ava ndo vadana imini, yeti mai ava vana zvavari kuziva. Totoapomera, totoapomera ndatofonerwa nabai. Izwai baba, dai manga muri vanhu, kana sabhuku wacho ndiye akafona kuti inini namai ava tuye pano paturi namo. Kuti uyai pano mubatsire mai ava. Kana ari iye akudana nove vatapi venhau vanhu vasina kugara pasi panyaya dzokubirana, zviri kurevei? Dai mai ava varivo vataura kuti uyai vatapi venhau bo, nekuti ndo vakabirana namai ava. Munonzwa baba? Handisi kutongesai, ndoda kuonesai. Munonzwa baba? Ava mai neava ndo vakabirana. Isu hedu vauyi tatinofama handiti ndangofonerwawo. Handiti baba muri kunzwa? Ndafonerwa ndinozvaitika kudoku. Saka zvinhu zvatondibata kuti ko mwana uyu akuzodai nokudai ko chii? Asi kana muri munhu mukuru papoindi yamatanga kutaura kuti kana vanhu vaviri vasingawirirani panoita kuvengana kwakakura. Munonzwa baba? Panogona kupomerana. Muri kunzwa? Ava vagoti ava mai chokwadi vaita zvakati, ava vagoti chokwadi vaita zvakati. Iri jaya kuti sei yokuvengana. Munonzwa baba? Tiri kuti isusu ina handitye kupinda mugaba ino. Handitye, handitombotya nekuti handa problem, handa munhu handatadzira. Asi tsitsi dzotsitsira tiri sabhuku wacho akushedzai ndiye akandidana panapa. Maibere waimubatsirinave pano pafiwa, hapana kana munhu auya pano. Nhasi inini mwana wavo pakubirana kwavaita manext door kuti maibere vanga variti vakandiurayai. Inini mwana wavo nhasi votaura kuti maibere vakandiurayai nekuda kwokuti vabirana manext door. Ini next farm vachipedza vanombotibira next farm baba. Mukunzwa here baba? Next farm nhasi inini ndofonerwa kuti asi mai ava havana kundifonera, handikunyeka. Mai kundi mambondifonera, havana kundifonera. Ndesawirawo tiri kuviga panawo pano. Vakanga vatonditi maibere takanzi zinhumbi dzemwana dzopiswa. Ndikati no, ini kuchishona handizozivi. Avo vachiti takazvinzwa kuchishwa paprofita. Ndikati nhumbi dzemufadzi piswi dzinoiswa pai kana kutoisa mumvura kana maona kuti hamududzi chengeta. Ndobva vanditi weye, ndikati ndiri bhizi, handinambotsika pano, kutotsika pano 3 nyaya muri kutaura panapa. But kana iri nyaya yevama next door vabirana, tapota baba musati kuira. Ini ndogara kuti next farm Zimbo ifoni yatoita kuti ndiwe kuno. Asi mai ava yekubirana kwatira haisi nyaya. Nyaya yemhepo yabuda pane mumwe mwana achitaura vanhu vakamuuraya, ndo pane nyaya. Inobuda kwa mambo. Enda kwa mambo. Kutogwa nditi kamtanda ariko. Inobuda kwa mambo. Kamtanda ariko. Amugoni kumanikidza baba. Ava vamirire chiro mukadzoka mangwana dzokai. Ava votorawo hama dzavo dzouya apa. Isu Varoyi touya apa. Totaura uroyi. Nepatakabara vakatibata tichidya mwana. Asi sabhuku ndiye akafonera maibere, mai mabhura, mai zingimba. Uyai mubatsire mupiri. Sabhuku damba zvona kufona nyarugo. Uyai mubatsire mupiri. Nhasi tsitsi dzotsitsi. Aine nyasha ma tiri mushawa 1 2 3 4 tagada toenda rakatorera. Uya mukambochi tongoya. Tagara dari meeting toenda rakatorera kuti mangwana tochika mashoko. Tinochika chi mashoko. Tikati wakataiwa chi chiwaidzorega. Kanga samwanika. Ndandichi takaya pantika chipoza ndakatwa machira aifugwa, ndakatwa machira angu aifugwa niwe kumunduru. Aya machira ndairara panzapo tikabata pambasa paipisa tichibika. Iyo tichibana kuchigara yakanga chiripo Zimbo. Next farm ndo yakaita ndakati ndomwe wangu. Magazi hana bwana nokula. Kugasa na musa gazalika. Ndakaita kuti zvoni ndakasiyambudza ndakasiyambudza ndiye akaita kuti ndafamba kuti ndikupoya.
udza kwa vanhu vadzadika mashizha abo 7 Ndakaita kuti zimwe otherwise sorry my zviro ubhadhara nchi uzikatafezeka bhadhara kuti waita chokwadi saka pakugara kwedu ka saka pakurengana ukabhadhariswa kana ukabhadhariswa inini yakangoti kundi ndiamwanza mwana ndiamba ini ndakanzwe zuro ndakabwasa ndenda kuchecha ndakasiya mwana ripata kuti arangagere pamutanga tari wani tumwa kwauya tanoda kuchechi asi maona kwanyari kuti takasiya tose kachibva kukamba uzare doi yapinda ngati no kachaje kanichajwa kwani dembo rishumeri yakationa kare tuzvisangana akapushikana mai kundi alifuna kwari ndakanzwa memo kati chiri afu pasande until Friday anakuchata kambona kana memo kati chiri ema kati mari ari kuita senge nziyo dzangu sei dzakafana kada mai kunokuti nziyo dzakafana dzangu mufoni mawo munhu kati anyati mama pamwe kati manje kwavira kuti mai kundi amuna kuna kuba radio obva rasema kuti manongwa memo kati oridza haisi musa kati mini ndikuti kwa this time kwavira kuma 7 mai neshaka mufoni manje kuti inokati mwashari kunze kuti memo kati dzakafana dzidzi sei kati azviwa ndzidzi rambosa rukwana dzo dzakati dzakafanana ndaba namkira simuti wekuno kusenzwa singaita ndamukana ndabata kaita ngema ndamudamba half 5 ndamanicho kati ini tinozoenda kwa mai kundozoti nana mama takashawo takambonoshawo radio tashawo amnamboiona were radio yakadai mama waita kumaricho anditi kati mama nchai kati unoenda ndokuda kuti unozotuma ndakuda kuti mamira kuti radio umwe kati nzodzi mumwe kati kafani nzodzi ndakati ndakanotisa ndobva ndaenda kumaricho ndawafoni yakufoni asi ndinda daira foni yafoni aipa watarabira mwana wangu kati ini wakanaka here kanzi mama waya kuno ndinavaisha kudziwa kuno kazvikuita mwatausa mandidita pamari chokwakanaka uya kuno ndivazina kushedza uya kuno tinzwe kozi tavativira ndivana 5 plus 7 ndatikofu tushanda mari dzedu ndikatofika chai pasarira pembo ikwekwakupisa kana pasopedza basa chandiyo tichiyaitika ndikunditsena kuti ini yaikai ndakanga mwani zvandikanga matemukano mwanangu mai shambu zvona zvandigwadza amanyuwe tichitsanangura zvaitika ndibatsana kuti ini handigoni masitauti vanorinyangwa ndite chibvunzo chenyashizana tiona meku ndizvoni kuzvotogwa nemwana zvakamira ndizvo here zvatanzotogwa nemwana ndokuya kwamwana chiita pano ndihamuna kuti amangwana chiyaotega pakwekwa kuti akuzobvunza kuti zvatawana zvagwana iti dzimwe dzangu awedza kana utapudza ndizvowo here zvatava chodi zvokuti ndandabigwa redhio ndiyangu rasambudzana kuti ndabigwa ndiyangwa vanga kuzvorekashawo chake redhio vodanga usatoziyiwo kozi mwana agona mataikanogona ndanhuka nogona mwana ndapiwa shamwari yangu mwana ndoita zvakasiyana siyana but uri kuonawo kwangu inini ndigara kureka muri kuita imimi pachenyu hazvisina chekuita nenhau izvo muza kare tichikura taita kunonzwa makana fongo amuri mumwekazi akagemuka kwe angokotama achidaro achi saka munangwarira kuti mune ramangwana izvi zvaitika izvi kauti zviri kuitika zvichapfuura pane chikuru chichazoitika dai magadzirisa ukama hwenyu zvakakosha kukumbirana ruregerero ari wrong achiguma kuti apa ndirichi ndi wrong ari correct achi vanhu vobatana maoko akadya mbudzi dzangu ndakabva mai kundi sorry ndile ndandabudawo ndiregere ndikati amai kuti aripewo fertilizer mudi mutope zvinhu zvakaoma somu wangu tikatomba akati kati amamada zvasingazosvika next time ndoenda kwasanga ndazvosvika mai kundi zvakanaka andinebudza nazoya dzikadyawo futi kubva ipapo kusvika ndasana ndikuburawo tachigara negood way ndasina dambudziko ndakuti kazvo ndanyanya kubatana namai kundi akamunomhora mai nochimhoro dzangu so asi angazoti inoda kuti ndinobudawo basa rangu ndakwandoenda kusachitandara namai kundi handina mai kundi kaitowa zvaunoita anongoya kuzoka nditandara but ine kupirwa kwandakaita ndasina mbobatikana kuti zvoni ndasingazoti yatorwa nemwana here kuti mwana akanonga kuti mwana akadi kwati ndakamboshaya masai 12 ndikashaya $10 ndikashaya zvinhu zvanga zvandonetsa handiti asana kuti zvaitorwa pano kwati mai kundi vaitora handiti kana mwana wavo nokuti handina kuzvibata handapurisa kuti zvakatorwa nanhingi ipandibatisei mashoko angu asi zvinongorwadzawo mati buda mutv ndakaina ndibudi ndokuti buda munhangiri sei ini ndisina tambudi mati makabigwa rito buda mutv inini noti my right ndikanga ndambobvunza kuti naye hama dzangu kuti muninangwarapo ndonomushedza onzwawo ndenyakutofonerwa nasabhuti endai munoudza manexdom akatoa ndakaiwa kwamekundi ndakasanda yacho ndakambokashaka mwana ndikakwirawo ndiripo pamba ndikatonzwa usimbi kuenda kuchechi pasandipaseri pemba ndikatora ndikatoenda kuchechi ndakazotenga pasanga nemwana wakwamirizo muntu atazaona kuti washaka ndakaikwadi mukudzawo maikundi pakundaona achifamba wani pamba kuti mwana ashaike ati ameno pasabhuka atozotifonera chiendai
takatorana musha mai nyarugwe 2 3 4 tikauya pano ava kazouya tamukasvika tasvika tikarara basa risaitwa panhamo takabesa mudziyo machira kuti mapleti zvaiperevera muka panhamo haina maigadziriki iyi nhamo hakuna munhu akugadzira nhamo inongoreka nauya zvaipera taibetsedzana tikamanya kuchiganya ndikadzoka apo ndikaita chibaga zvaitirikuberere kuti tikadzokana kati ndoda kuti ndamanikidzwa ndasikafunga kuti tichabatana zvakadai vakatotendawo pazere vapa chavonga chevanhu maikundi vakatenda mune zvakanaka ine good way taamai kuti zvinowanika tikakanzelana zvakadii zvikapera chazvinafana kuzoni mwana kuti aenda kufonerwa chi redhiyo iyaya iyi mama aitaitsvaga iyi ndiaisa kuma indakoti kana waiona redhiyo ndakamutsindi kuseni ukazobvunza mama maikundi vakati mukatinga mama maikundi redhiyo kashaarikana wakati ndiyo iwo unoisiya indinozoendako ndadi kana iri iyo ndimevugati ndozoenda ndoza ai maikundi zvakafamba so ndowatsanangura chi zvakaitika zvacho so ndozvandafangousodza ai maikundi zveshuwari ndakandaishaiwa ndazazire zviri pano yatova ne1 kid ndisingaioni ndowatsanangura ine good way iwo ndisa aiwa mwana soso bhozi mwana kwanotadzawo kana pazobudawo mhepo way forward tiona kuita tinoendawo kwamambo tinodanawo tsika mutanda tinoendawo kwasabhuku ndopandandichitaura kuti kana zvakuimbopa mhepo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ngotwera gitare rega. Zvaita hapo Oh